Kambaga vakakarova imemelo vizi young brother Kongari band manager wawo akatunga mira akadezwa akadaira Wakaenda kunyika iri nyararo Azidai ndanga diri nemuchengeti wemazuwa ndaizori bvisa pakale ndazuva racho nokuti parinozvika rinondirangaridza muningino wangu paakashaya Saka mboka kati dai ndaive mukoma 5 rera giant
pamuyavo yakanzi Rudo Murukato nechikwata cheTaiwan Navo Mixers. Vakatakura 6 tracks album iro riri kupisa moto wengoma makadiko vari kutibata. Ndinodaira zvangu kuti vanopindwa nemhanzi weZimbabwe mumongo munowirira neni apa pakabatwa magitara apa pakasanganiswa wai. Sei kwese kwese kwa mburi zenyu kutika Friday kachi ka fire pachirungwa huji bazi na nyujina mafaro. Kupinda kwandaita paalbhamu rakanzi Zambuko Echoes of St. John's. Pane mweya wakadzikira nhasi katimbosimudzana mufunge zenyu. Zvipo zvakanaka inyasha chaidzo mufunge dzataitirwa naizvo mazimba ozi kuti tinzwanane panguva ino. Yeah.
Sakoroda kuziva kuti inyasha kuti paunoenda kunorara uchimuka mangwana sekumuka kwaita mukati mezuvara nazi. Waitirwa nyasha ufunge zvako gore riri rakanetsa korera rakanetsa ibhora. Gore rakanetsa nzara kana drought paZimbabwe hauna kana kutomborwara kana kuita sei. Chipatai of St. John kubva paalbum Zambogo rine 10 tracks album raja. Kana rakataura kuti vanofarira dzechitendero iri album munorida iri manje. Come on, let's go to the Zakopa, which is a new day. When you can get where you eat, can depend up in the bum. Orchestra, guns, but you release. Yeah.